vanhu vanouya vachitaura kuti mukadzi uyu ndakarara naTfred ndikapiwa mwana naTfred. Mapicture acho ndikatumirwa. Unotraya kuda kuedza kubata munhu waMwari kuti munhu waMwari uye titaure tibatsirane. Kana kuti tichida kuita damage control toita damage control zvisati zvave papublic. Imi mune dare renyu ramakatangana naPatisani nana evangelist Muparinga. Iwo apostle Chiwenga vane dare ravo ravanga watanga before. Saka vakafara chaizvo kuti makopo zvakanaka. Ndopa akanga nzini ndiri wachi yakafa. Hanzi munoita correct kawari basi. Akatumba zwe. Ngoma wachi anochinya. Ya baby anenge akanzona Mwari wacho never know anotaura naMwari kamazwana. Pamwe akatoenda kudenga kuti mukomana apiwa nani ubva tonzi handisiri nowapanana kuzasiko. So yeah. Chokwamwari chinonetsa kudebata because vamwe wacho vanotowirana naMwari zvokutodaro. Apostle akaramba mukadzi in 4 days. 4 days. Iye chimudaro yo. Anenge anzwa but pachokwadi ruma yekutaura kuti first night yakatorora yacho mukadzi aichwaburwa kusaiti. Saka second day akanobata phone baba. Mukadzi achigeza. Kwakuona kuti chiri kuitika. Arova mukadzi zvibhakera. Zvibhakera chaicha mukadzi adzosera kumba. Ora ndabuda mudhaini ndaloka madozi ndapinda mumachira ndapedza kuyabota nhamo dzangu dzinotanga ndiri pamubhedha toseguma ndatoita meta. Ora zvakatanga namhai akandirumira nemhiripiri. Yo, it's Bogoke TV, right? That's your new favorite channel, guys. I want to thank you for you keep supporting me and keep supporting this channel. Today I've came up with a video, a compilation, and toda kuti muone vanhu vaMwari vese zvavari kutaura handizika in terms of scandal yekwa Apostle Chiwenga. So guys, I've realized kuti pane chinhu chiri kuitika mu the body of Christ or mu kingdom of Christ. Whenever a man of God akaparidza, uyo akaparidza kwake uyo akaparidza kwake, vakasiyana maonero, zvikuzokonzeresa division pavana, to such an extent whereby mumwe munhu akarealiza kuti unofarira prophet ava anokuvenga, kana kuti unofarira apostle ava anokuvenga and hold something against you. Ndiri kuzviona izvozvo kuti mumwe munhu akafarira for example prophet Makandiwa anogona kutovengwa newe kwaChiwenga. Now zvakuita kunge like the body of Christ politics, like inonzi ukafarira CC uri mutengesi, unonzi ukafarira yakati ndiwe munhu chaiye. And inini I have realized kuti somehow I have done that. I remember Zigo used to side with Apostle Chiwenga for a very long time, and I used to support him for that. And I used to be a fan of him being that person anosupport Apostle Chiwenga. But as soon as angoburana na Apostle Chiwenga, I took it personal. I took it personal. Zvokuti I ended up making videos and also attacking him. Not in a sense of siding with the truth, but panika kakudrive wakaonenge wakuita, so kekunyasoona kuti no, this is now getting really personal. Zvokutodaro. Of which it's wrong manje. Zvokuti unoona munhu waMwari so akataura a point iri kupesana nemwe munhu waMwari, ona mu comment section imo muri kutaurwa zvinyadzi, then you start wondering kuti atista kuruluza here ma Christian values nekuda kwekusaidira vanhu vaMwari. Remember, atisi kusaidira Jesu and tiri kusaidira munhu waMwari. Guys, we ought to be very careful. Inini I attacked Zigo and other people publicly, so I'm gonna apologize to Zigo publicly. Kuti Zigo, my brother, I am very sorry, for I took it personal that you switched sides. Waka chinja side from Apostle Chiwenga to
and I didn't like that, of which you are someone who you were just expressing your views and expressing your concerns, and I took that personal. For that, I apologize. And I would like also to apologize to each and everyone. Akafila unge like zvandasaidhira munhu waMwari uyo andinausaidhira munhu waMwari wake, so ndrimutengesi. For that, I apologize. Guys, I urge you to stand united as Christians, and it especially in these scandalous times than Apostle Chiwenga, this and that. So without wasting much time, guys, and wanzoita ma intro kakura kudai, but I had to make it a longer intro kuti pasave ne bad blood pakati pedu just because munhu waMwari aita scandal dzake nekuda kwebehavior yake, oro mumwe munhu waMwari aitawo zvake. Remember kuti pakabuda nyaya dze1 million vanhu vakapesana, mumwe akatora GD6, mumwe akadi, zvinhu zviri kukonzeresa madivisions of which anenge ari maonero emunhu waMwari, not maonero aMwari. You are getting the sense andutaura, maonero emunhu waMwari, not maonero aMwari. So we should be on the side of God, not side remunhu waMwari. Anditi muri kubabata. So let's dive deep into this video. Don't forget to subscribe, guys. Munoziva kuti nini mabviravira emavhidzi ndoanguka. Nyenga sina kukura sereti atinayo zvinezvi. Tarisaoneko zvinozvi munhu anopinda marriage 4 days. After 4 days atobuda atopanze. Ndo mafulu amamshtaura kaya. Ndo mafulu makurwara kana ziko. Tiri pana mukarwara zeno kuti akutaka varume. Ndipo varume vatiri kutaura. Kuita wiki tu pa TV. Tsembura yako bala. Avereka. Na Apostle TF Chiwenga. Imi mune dare renyu ramakatangana na Patisani nana Evangelist Muparinga. Iwo Apostle Chiwenga vane dare ravo ravanga watanga before. Saka vakafara chaizvo kuti makopo zvakanaka. Ndopa akanga chitanzi inini ndiri wachi yakafa. Hanzi munoita correct kawari basi. Mukomana wacho anochinya. Anochinya, but point zvekukopana nechi hanzi naPauro, whether vhangeri raparizwa mukunyembedzera kana mukuchokwadi, we rejoice kuti vhangeri raita se raparizwa. Pane nyaya yedu ndeyekuti vhangeri iri rekuti varume vasimbe munenge makuriendesa kuma extreme zvekuti vakadzi vatonhapwa mudzimba. Ndozvamuri kudere tichiona chechi kwaApostle TF Chiwenga kubva pakatanga kuparidza vhangeri iroro, takatanga kunzwa kuti vakadzi vakurambwa, takatanga kunzwa kuti naunze dzimhandara dzakukonzeresa kuti vanhu varovane muchi mumba. Iwo wakatora mukadzi wakasiri mhandara ukatozvigamuchira, but wazonzwa evhangeri ramarufu, wakutanga kupopotera mukadzi, wakutanga kuchaya mukadzi, wakutanga kudzinga mukadzi pamusha. And izvezvi Apostle Chiwenga vatozova victim of vhangeri ravo. Terera takataura wani isusu tiri kuva clear pamaissues edu usiku kuti isusu tiri kuti kana munhu aroorwa, takataura terera zvatinotaura, kana munhu aroorwa iwe ukangoita marriage haubude. Bhaibheri kuti mukadzi ngaarege kubva kumurume wake nemurume ngaarege kubva kumukadzi wake. Hapana dhoo rekubuda naro. Hautobude zvako. Kana watopinda wapinda Mwari andovenga kuramba. Maissues anogona ku imi mukaona mukadzi wenyaya nechikomba mbude. Ndo patara kuti maissues anogona ku maissues anogona kuburitsa mumba. Jesu ari clear. Anoti nemhaka yeupombwe. So as long as pasina kuitwa adultery. Aubude kana achiroya. Unouya naye tobvisa horo isusu. Ko kana ari mhondi. Kana ari mhondi unouya naye kuchechi. Tomenesa kurehab. But hakuna rehab yemhombwe. Wakaiona upi? Ko kana arasa pfungwa. Kana arasa pfungwa kune zvipatara anoenda kupsychiatric unit. Uinaye chete. Uina mukadzi wako. Katiri kuti anogona kusvika dynamics of life. Onai, tiri kuti mukadzi anogona kusvika pastate yekuti achagona kuperforma maduties ake semudzimai. Zvafanana nemukadzi arwara kwenguva yakarebesesa, achagona kundiwachira. Mukadzi wako ndosaka uchiona vhawo yako yaunoita pawedding inoti kusvikira murufu munhamo, mukurwara mukurarama, kusvikira rufu rwatiparadzanisa, ndichamira newe. Ndo vhawo yaunoita iwo kana wamira pamberi pe no muvhangeri. Kumira nemukadzi wako alright, handisi kubvumidzwa kumuramba ndizvo, asi mudzimai ndokwanisa kumutsvagira mumwe here, nekuti mharidzo iyoyo yamurufamba nayo. No, Mwari anoti barika baba, barika baba. Kana arwara mukadzi wako murapisa. Saka munguramba ndotsvaga mumwe. Uchida kuita sei? Iwo uri bachelor makore mangani? Ndane 31. Saka uri bachelor 31 years. Auze mukadzi warwara 2 years. Iwe wakaita bachelor 30 wakambokambura.
hata wakambure ito zvandirofunga asi amazota nyema power but ndiri kuti ngowasima kuti iwe bachela wasvika kweso asi undoranzi mukadzi arora 2 years mura ndisatsvake mumwe when you will be able to be disciplined for up to 30 something years. Imimi barika mukuramba no barika rinoitwa nevari munyika. Hatirambe kuti ZANU-PF ine maitiro nekamaitiro kainoita chibaba kayagara ichiita, but kuiblema pazvinhu zvatinenge tatadza tega, tatadzirana, toda kutsvaga cover tichishandisa zita reZANU-PF, that's wrong. Indokuudza ichokwadi. Talent Chiwenga akaita upombwe hwake, akaita zvaakaita. Ngatiregei kunyepera ZANU-PF. Kana mwana achibuda achiti ndakarara naApostle, vamwe vari kutoblema Tsitsi, but anofanira kutoblema ndoApostle. Vhangeri rese ravanoparidza riya. Saka ngatiregei kublema ZANU-PF, ngatiregei kublema Tsitsi. Ngatitorei nyaya sezvairi nemabudiro ayaita. Hatirambe kuti ZANU-PF ine kamaitiro kayo, but ngatiregei kuramba tichingoti ZANU-PF, ZANU-PF. Iye munhu akaita upombwe hwake. Iye munhu akaita decision yekunyenga mwana. Iwewe utotadza kuona kuti mwana akaitwa abused. Chii chazoita kuti mwana after such a long time ozobuda nhasi achiti ndakarara navaChiwenga. Inhau dzandogara ndichitaura kuti vanhu vaMwari svikirikai. Indokuudza ichokwadi. Vanhu vaMwari paya patinouya kwamuri tichiti tanzwa. I'll give you a very good example. Right now I'm trying to conduct T-Fred. I've had 2 days ndichiedza kufonera T-Fred nezuro chai. Kune vanhu vanouya vachitaura kuti mukadzi uyu ndakarara naT-Fred, ndikapiwa mwana naT-Fred. Mapicture acho ndikatumirwa. Unotraya kuda kuedza kubata munhu waMwari kuti munhu waMwari uye titaure tibatsirane. Kana kuti tichida kuita damage control, toita damage control zvisati zvave papublic. But vanhu vaMwari havadi kusvikirika. Vane kamwe kamaitiro kekuti havasvikiriki. Kuda kutozviita kunge ndo vana Mwari vacho. Saka kana zvinhu zvazobuda pajekerere isatizorega kutaura. Ndava tisati tauya pajekerere tinenge tauya kwauri. I'm giving you a very good example. T-Fred izvezvi anozviti spiritual spectacles. I'm talking of a team that approached me. I'm talking of ini ndendisine nenyaya dzavanhu, handine nenyaya dzavanhu. Handine, but vanhu panenge vaine zvavanenge vachiona patiri nebasa ratakatumwa naMwari. What approach? As I'm speaking right now, I can show you my phone. T-Fred ndamutsvaga. Ndataura nemaPA yake. Ndiri kuda kutaura na T-Fred. Vanoti hanzi book $100. Ndikati handisi kuda booking in because handina spiritual help that I want from T-Fred. I want to speak to him as my brother. Ndichimuratidza kana paine mukana wekuti munhu uende kune vanhu ivavo wakatadzirana navo, mogarisana pasi, mokumbirana ruregerero. This is all what we want. But havade kusvikirika, havade. Isu satizorega kuramba takanyara bhozi vana vanenge vatita entrust. Kwete kuti vanotiudza kuti tiuye pajekerere. Vanotiudza kuti bishop pamwe zvimwe zvichida munogona kutaura nabiya venyu pakavanzika pakawanda. Isu tokufonera haudi kudaira mafoni, tokufonera haudi kutipindura, unongo uchiblutika. Mwari niniye kana kupenga kuchipa 15 chatowedzera Mwari akandipa mota. Munongozivo the internet brigade, especially Apostle TF Chiwenga wabva togadzira ika sermon kenyu kari worth. Aiwa.
Chakarova smart. Welaya kumala. Blood based the LY label. And I'm not pure mota. Na Mwari. Makapiwa na week now. Ya baby anenge akanzoona Mwari wacho. You never know. Anotaura na Mwari kama zwana. Pamwe akatoenda kudenga kuti mukomana apiwa nani ubva tonzi handisiri nowapanana kuzasiko. So yeah. Chikwamwari chinonetsa kudhibheta because vamwe vacho vanotowirana naMwari zvokutodaro. Totongona chitombodzana kuti uyu akaipa uyu akazodai. Saka wana achitaura papa ilevel rake. Level rekuti kudenga kwanonyatsa kupindirana zvakasiyana. Yeah. But from your own conviction, do you think the gift came from God through Wicknell, or is just a gift from say Wicknell? No. Dai zvaita kuti zviri kubva kumunhu. Ndaite chine chekuita nevanhu. Ini chandinoita ndinomira pastreet ndichiparidza kuti Mwari wakanaka tendeukai. So chine chekuita naMwari chinoita kuti channel yako even say vakanyora mareasons acho akatonyorwa ukaenda pakaclip kacho kuti ndakupa kuti basa ripfuurire mberi ndakaona uchiparidza nemuromo ende ndoda kutenda Apostle Chiwenga ndo vanga vambotenderedza clip yekuti hana chainacho anotambura anoparidza nemuromo saka pasina Chiwenga dzimwe nguva ndiye akatova yepush factor samurume ndinomutenda chaizvo ndinomusvira makore mazhinji akaramba achinidaro sindogona kusvika kure ipo painzi hamuna chaminacho zvaitoreva literally here kuti hamuna chaminacho. Yes. Because andina cheche, I'm a street preacher. I do it out of a willing heart, using my own resources. Chinomira pa road. Saka iwo vane ma setup yekuti vanhu vanonga muchimupa amene zvima seeds zvatonzi zvanenge achiita zveshe zvine mari ende mari aita zveshuwa ndisingazive ma souls but mari aita. Aiwa mukadaro right pamati a street preacher and a lot of people don't understand your ministry or how your ministry operates. Yeah, there's confusion ndombonzwa pa comment section anzi unoenda kwese wewe unohaiwa maoffices ku ministry pa calling kune mvangeri kuna teacher kuna pastor kuna shishi sa anonzi mvangeri muna anoenda all places preaching Christ bringing people to Jesus then mapastor ndo vanoshepherd vanhu machechi nekudini sa munhu akatoenda kwese ari kutodescribe chinotonzi chivhangeri zoti anenge aitoti kudhisa kuti anoenda kwese hazive kwake ndikura kuti ndotogona chivhangeri nditori champion so far ndichitora macomments pa social media boza vanhu vanoti anoenda kwese that's evangelism. Right, but hanzi pamakore amagara pagomba along overdue hanzi muri kufana imimi nanachambwera magarisa vamwe venyu ana Chiwenga va mumastudio achistreama 4K from South Africa vachita marevelation gathering maybe is expecting the same from you. No, hatinambofanana so we can do the same. Madanho akasiyana. Mwari zvawakandiudza ndo zvandoita. Kana kukanzi vanhu vazostreama vari pai nepai Mwari kana akanditi go to the streets win souls I'm with you. You always find me there. Kana ndatoenda kune dzimwe nyika kunoshamisira zvakadii patakaenda ku UK ndikadzoka mangwana acho ndanitori muroad London haindi movie chitondimuvha imandate yakanzi naMwari go my streets win souls. I'm happy ndotofara nezvandoita zvino. Hamuzi vana Mwari hakuna chaminacho chinoshamisira mafundisi rikeza ndikubatsire hakuna chaminacho chinoshamisira kuparidza vhangeri ya Kristu inyasha. Exactly. Ndo zvanachitaura zve pa intro zvezve guys. Right now ndutaura ya T-Fred. Tikataza nyama kanga. Tinotori nevanhu nemazita. Vatisingagoni kutaura ende T-Fred takamataura mazita iwa. Batombokuratidza mapikicha. Iwe wega utozvizva kuti zveshuwa. Wakarambisa mukadzi nemurume wake. Ndobva wamupa pamuviri mukadzi iye. Evidence yevana varipo vatiri kutoona. Chiuya tikuudze uchamarika tikubatsire ndavarume rimari kombe churu but munhu anenge ari stingy so achiomera nekuda kuonekwa nekuda kutaura. What's so special about you? You ain't special. Hapana chinoshamisira pana Chiwenga. Ndaitaura nezondika church all we need to do is to pray for him. Musaise ZANU-PF paisingakwane. Yes. Istokuudza kuti apa izani but izvi hazvina zani izvi zvina Chiwenga mukati zvina tsitsi mukati tsitsi semwana I believe so. These things are taking place. Saka ngatiregei kuti tsitsi nekuti tsitsi akazidai watinotofanira kubata ndi Chiwenga.
ndiye akapusha mwana, mukadzi wake achiripo. Zvinhu zvinowanikwa muupenyu. Let us not try to cover up zvinhu zviri pachena. That's true. Vana vari kuramba vachiabhuswa, vana vachirarwa, munhu achingoti kunyepa iZANU-PF. Musanyepere vanhu imi. Pakundikanwa ngapagadziriswe nenzira dzakanaka, kuti aiwa panapa pakundikanwa, panapa patadzikwa, upombwe hwaitika, mwana abuda ataura chikonzero chake kuti nguva yese ndanga ndakanyarara, but chazoita kuti ndibude nditaure inhau yekuti munhu waMwari vakataura kuti handina musikana wechechi wandakanyenga kana kuti wandakadanana naye kana kuti wandakarara naye, kana aripo ngaauye ataure. Uyu ndobva abuda, ndobva ataura. Ndozvaita kuti azoti aiwazvo hamungagone kutaura kuti hamuna kudanana nemunhu, ini ndakarara nemi, ini ndakadanana nemi. Pamazuva mudzimai wenyu achiri mupenyu, ekutadza ndakatadza, tese takatadza, but chiregai kubuda muchitaura kuti hamuna. Ndozvaita kuti mwana abude. But vazhinji vari kuona ZANU-PF. Musapinze ZANU-PF paisingakwani. Umwe neumwe ane tunyaya twake, ane tumatundu twake. Kana tichinge tatadza ngatibudei pachena, toadhimita kuti tatadza, patadzikwa pogadziriswa. Hapana singazvizive kuti ZANU-PF ine maitiro ayo. Isu takaiswa majere neZANU-PF isu. Totozviziva, ZANU-PF painofamba tozviziva. Panofamba maCIO tinopaziva kuti pafamba maCIO pana. I'll give a very good example. Kune mwe hama yaisirwa mameseji naKuliand. Early in the morning, Kuliand achitaura kuti pamba pangu ndanga chinokerwa pakati peusiku. Akandiisira message. Tikati let us go there. Hatina kumufonera. Ndaenda pamba pake ndikanoka ndega. Kuliand, are you safe there? Akati bishop yezvicho ndaifonerwa nezuro manheru. I'm here. Handisi kuzochii ndikati no. Whatever happens, kurumidza kundiisira message. Postogara padhuze napadhuze. Because tinoziva painofamba ZANU-PF, mapanofamba ma-state agency tinopaziva, nemaitiro avo tinomaziva. But kwete kuti mwana ararwa nemaapostora, vanhu votanga kudefenda maapostora. Muapostora tiri kuona kuti patadzikwa. Nhasi atanga kuita chihureka ega nhasi chiwenga. Takatombochiita chihure, tochiziva. Pachaitwa tinotopaziva kuti apa paitwa chihura, topaziva. Hatisi vatsva venzira. Auyaziva unoziva. Bhaibheri inotaura kuna 1 Corinthians 7 verse 26. Hanzi acharoora achasangana nemadambudziko upenyu hwake hwese. Fanika usangana na Sparks. Baba, ndiye murume wangu. Ndiye murume wangu. Adenga chiri baby. 360. Baba, kunzi uri mukadzi wacho wenga. Tutara preacher. Unongori munamo baba. Pane video ndakaona kainini ra Apostle Chiwenga achiti panga mira ndikuudze kuti ndokuvhurira vhesi inokurambidza kuramba mukadzi. Ndiripi vhesi inokubvumidza kuramba mukadzi? Ndofunga kuti makaramba nechi namadhamu. No, vaiprofita kuti that's information that's not kwana. That anzi seneme kuti Java ndiamomsa. Baito taranya yo Indian wadwan. Manje kuna ati papa iti chi. Information yake inokwana. Waiti papa panga aramba mukadzi. But ndakumuvhurira vhesi kuti zvoni aufani kuramba mukadzi. Kwete taramba. Vaitaura kuti panga akaramba mukadzi like prophet first wife yavo. Vakarambana nemukadzi wavandisi. Saka hanzi ndikuvhurira ivhesi rinokurambidza yorambana nemukadzi. Ivhesi rake naMwari vari true. Ndezvakere kwari vari true. Handimurambidza. Vhesi ningira remunhu wese. Bhaibheri rine mashoko aMwari kuvana veIsraeri, koita mashoko aMwari kumarudzi ese kusvika tife. Roita kuti mashoko aSatani, roita mashoko evanhu ana Jobha ana Pauro anani. Mashoko akutaura ndaPauro. Pauro anototi ndikunyora saPauro. Mashoko aya asi aMwari andikutaura ekuramba mukadzi kana ekudanana nemukadzi. Panoti bishop anofanira mukadzi one ari kutaura mashoko ake. So do you mean paipa nepanyinzi munhu anokwanisa kurambira mukadzi wake adultery chete? NdiPauro ari kutaura izvozvo kuchechi yake. Idoctrine raPauro kuchechi dzake.
Zvafane paiti vakadzi vasaparidza aisati chechi dzese dzemuward vakadzi vaparidza. Imwe chechi yake paikabvunza akapindura akati hakuna vakadzi hakuna varume because anenge achiadresa problem iri muchechi make mubranch iroro. Ko doctrine yenyu imimi Pachi anhasi tisu vatendi venyu inini ndini mudikoni pachi this one ndiasha imi ndimufundisi wedu panhau yedivorce doctrine yenyu rinoti chii? Inini ndoti mukadzi akanetsa ngasiwa murume futi akanetsa ngasiwa, which means maonere yenyu panyaya idzi yakafanana neaapostol. vanoti apostol vanotara kuti even sambomire kuti mwedzi upere kana wiki ripere. Apostle akaramba mukadzi in 4 days mudhara uyo anenge anzwa but pachokwadi guys mukuziva kuti h zvinorevei aurova kuti HURE ndozvautaura paatanzi mudhara sambomire kuti mwedzi upere kana wiki ripere. Apostle akaramba mukadzi in 4 days mudhara uyo anenge anzwa but pachokwadi rumai kutaura kuti first night yaakatorora yacho mukadzi aichwaburwa kusaita saka second day akanobata phone baba mukadzi achigeza kwakuona kuti chiri kuitika ana arova mukadzi zvibhakera zvibhakera chaicha mukadzi adzoserwa kumba chwaburwa mukadzi waroora nhasi autsi musi wekuroora hamagetuti ngasadaro hamakete ngasadaro hadzina gotsi unoziva saka shatirwa kuti dzida saka dzakashatwa ndinasosati fesi yacho inonasoita sei baba vakadzi vasibonda vakadzi vasibo vakadzi havasiboni ukutaurira kana uda kungofara muupenyu gara wakasununguka wangogara une rume ngoti mukadzi akachwaburwa life ini ndakachwaburwa ndochwaburwa life hande ndisingaziye but its human nature zviriko zvezvo zvikaitika zvaitika but zvinhu zvekuti handingambode kana kushuvira kana kufungira kana kudii but zvikanzoitika munhu but mazuva ano anzwa naMwari ndimi kutochwaburira manje chwaburira Mwari uchwaburira toona uchwaburira pachokwadi but kwete wakadzi wevanhu naMwari muchwaburira chese chinochwaburika varipo vamwe vepasera apa njata ndivarambire vanochwabura kana chipuka muke mwenje yeye vanomwamura aiwa vataridze kana chigange vanorowewa. Let us learn to admit where we have gone wrong and correct the mistakes. Let us not pretend kuda kuzvita maholier than thou. Talent Chiwenga is not a god, he is a man of God. Tese takadaitirwa naMwari tinogona kutadza kana munhu achinganza atadza ngatitange tazvibvuma chekutotanga zvikanzi munhu atadza ngatitobvuma yekuti atadza tozotsvaga evidence yekuti patadzikwa here kana kuti hapana ndava kutadza kwese kuri mumunhu. That's the first thing. Kwete kumhanya kudefenda kuti haana kutadza saka tsitsi akaplantirwa neZANU-PF. Hatirambe kuti ZANU-PF ine zvainoita, but let us make the record straight. Patadzikwa pahuriwa ngatibudirane pachena. Izvozvo zvekusabudirana pachena ndo zvaita kuti nyika yeZimbabwe tirambe tiri patiri nhasi, ndo zvinokupa futi ZANU-PF simba. Izvozvo zvekuti vanhu hamubudirane pachena munoblema ZANU-PF pazvinhu zvamuri kunyatsoona kuti panapa mwana ari kutaura ega kuti ndakararwa nemuranda waMwari, vanhu vodefenda kuti hanzi uri kunyepa wakaplandirwa neZANU-PF. iZANU-PF, that's not ZANU-PF. Upombwe hwakaitwa kwete neZANU-PF, hwakaitwa naTalent Chiwenga. My advice to him ndeyekuti pari zvino ngaanyarare atsvage Mwari, atsvage nyasha, nekuti zvakawanda vanhu vachabuda vakawanda vachataura, but a man of wisdom is a man of few words, kwete kunyora matsamba ema 3000 words trying to justify yourself. David pane imwe nguva anoti kudii? Shimei akati wazvo nhasi waona moto ndishimei. Wana Job akati ngatimutake nematombo ngatimuuraye, zvikanzi aiwa musamuuraye. NdiDavid ari kudaro. Zvimwe zvichida Mwari vamutuma kuti andituke. Kana iye Shimei achindituka, kana mwana wangu Jonathan andimukira, Abusalomu andimukira,
What mokuzotishime musiye yakadaro. A man of God is a man of few words when it comes to temptations and trials. You don't write 3,000 words. All you need to do is to keep quiet, nyarara. Oh, I apologize. But when we tell these guys, my advisor, they don't listen. Pango yakada ndekuti Chiwenga afana kunyarara. Chinamata, Mwari ndinokutendai, Mwari kudzwai. Kana tsitsataura, kana asina kuzvita, Mwari, God will fight for him. Don't fight your own battles. Allow God to fight for you. The Lord will definitely vindicate you. Kwa hiyo natomira kuti Chiwenga achapindura. Chiwenga achapindura. Honestly, munhu akangomuka achiti ndakararwa naChiwenga, iye asina kumurara naye. So, ndakukubvunza. Chiwenga is not a national security. He's not a threat to national security. He is in South Africa. Anongotaura chete. Haana chaanoita. Chekuti ZANU-PF ingatovhunduke kana Zimbabwe ingatovhunduke kuti Chiwenga zvaataura. Chiwenga anongogumira mukutaura. Chete kungotaura chete kuti ZANU yazodai, zvazodai. Kutaura hakuna power. Power riri mukuita. Chii chaakaita on the ground chekuti Zimbabwe neZANU inovhunduka. Chii hapana kungotaura chete ZANU yakaipa, ZANU yazodai, ZANU yakaipa, ZANU yazodai, but hazvina zvazvinoita. Saka butira nechokwadi pachena. Kwa hiyo urwa makaviga mpini. Chiwenga must repent, must offer an apology kune vanhu vaakatadzira. Kana vanhu vaMwari mazogara, svikirikai. Kaona mumwe munhu waMwari achida kuuya kwauri achida kukunyevera nzeve, svikirika. Yes. Mukusvikirika ndo mukuudzwa zvimwe zvinhu zvawanga usingazive. Ndo mukutanga kuudzwa kunzi ndinga ari kukupandukira kuti kune information inofamba yakadai. Sezvandiri kuita pana Tifred izvezvi. Ndane 2-3 days ndichiedza kumufonera, ndichiedza kutaura nemaPA yake. Vachiti book appointment, ndikati handingabook appointment. Why? We are trying to help a situation. Hatina mari dzatiri kuda kubva kwamuri. Hatina nzara nemi. Ina ndina nzara nemunhu waMwari wekuti ndingatoite nzara kuti zvandisina kuona bishop Nhingi ndotoita stress. Handiite nzara. But vanhu vanongozouya neinformation. Sezvandiri kutaura izvezvi. Ndine information yaTifred. Kana uchimuziva fambisai message. Ndine information yake. Nemapicture, everything. I have those things. Fambisa message. Because mukuvira kwesa zvichabuda. Zvabuda. Vanhu vakati vabata munhu waMwari, munhu waMwari svikirika. Svikirika. Whether uri kugara mumansion yakaita sei, izvozvo hazvibatike. Chinobatika umwari huri pauri. Umwari huri pauri ndo hunoita kuti usvikirike. Nekuti iye Jesu akanga ari Mwari. But wakasvikirika akazvidupukisa kuti agone kusvikirika. Vanhu vaMwari ngatizvidupukisei kuti tigone kusvikirika. After Apostle Tiff Chiwenga varambana nemukadzi wavo vatiudza kuti varambana, makaita a series of posts muchitange muri kupemberera. No. Maipemberera. That's the very unfortunate. No. Aiwa zvamaita ndezvekuti takambokuudza waida kutange wakangwara. No. Kupemberera. I think Chiwenga anotsiura vanhu vanorasika. Mu Christianity. Muzika. Anotsiura ninga akadai otsiura, ninga akadai otsiura. Kwa hiyo ndiye asingafana kutsurwa. Ndakaita vhesi rekumutsura kuti iwe uri kuna Romans chapter 2. Ndakanda noti iwewe uri mudzidzisi wemapofu. Zvaunoti iwe unoziya chiedza. Kusei usingafundi. Zvaunodzidzisa vamwe sei usingadzidzi. Unoparidza vamwe kuti varege kuba. Kwa hiyo unobirei. Unoparidza vamwe kuti vasaite upombo, iwe unoitire upombo. Anoparidza kuti varume vasaita divorce, iye aitire divorce. Anoparidza nyaya iyo. Ari kutaura kuti hanzi inini munogona sandiregera asi Mwari achamuregera. Jesu akataura akati tiregererei zvivi zvedu sekuregerera kwatinoita kuti tadzira. Kwa hiyo chakaita kuti asaregerera mukadzi wakarora chii. Saka tiri kungoisa bedzi inyaya dzatakaisa kuti vanhu vatarise kuti they might be some errors in his dealings. Because kana ukatanga kurarama zvausingaparidze, ndakamuzwa achiti ndakaparidza zvokwadi ndogona kuwa pamusoro paye. No. Tikatanga kuparidza zvinhu zvatisingade kurarama, it becomes hypocrisy. That's why every time if you are a man of God unofana kuramba uchisika guidance, uchiramba uchizvininipisa pamberi paMwari kuti Mwari ndinoparidza izvi ndibetsereiwo ndigone kumira kuwa kuriko
because Bible inoti the righteous man shall fall. But zvinoratidza kuti even iye muprocess macho is trying to justify kuwa kwake because abvuma kuti akawa but akuti nekuti ndiri maapostora ndinogona kuto exempted on some faults. The video is amazing. How can you say that? Hapana munhu wese anotongwa zvakafanana pamberi paMwari. Ichocho vanobva vati hey asiko kubva watoenda kuSDA unotaura Chiwenga. No wasanganawo nesu vanhu vaMwari unoda kunzwawo mafungiro edu pane dzimwe nyaya Chiwenga tinaye muvhangera ari kuparidza uvhangera mene vanhu vake vanomutera ndi vanenge vachingova emotional muzvinhu izvi. Why do we have men who become emotional because another man is being talked about? Let him stand for his issues. Ndiye akatanga nyaya idzi. So isusu what we should understand muprocess kuti isusu we don't need kuva much worried about him because iye akatoti ndichaita life calls kune vanoda kutaura neni vadiscuss neni paissue. So I think probably what we need to understand muprocess kuti ngaawe timuscrutinize vanhu vanomutera ngavasada kuva bhita pamusoro pake ndo zvinonesa munyaya idzi because paunodzidiscasa vanhu vanenge vakabrainwashwa vanhu vanenge vakadoctrinatwa ndo vanoda kuuya vakutanga kukonzesa hondo vachitaura zvinyadzi nechi. So I think it now becomes a toxic environment. Social media haina marules so you can't control anything that you find there. Okay guys, for today tombogumira panapa but ndofunga manzwa last part ya evangelist kuti iri kutaura iyo kuti vanhu vanenge vakaindoctrinatwa they become violent vakakurirwa it's either pamascriptures or pane whatever zvinenge zvichiitika they become violent vopedzisira vakutuka zvinyadzi. The moment yaunotongoona munhu akutongotuka zvinyadzi mucomment section then you now know kuti this is not Christianity. Hazvisi based on the truth, very based on a cult. And it you ungadaro munhu waMwari wedu tinomusupporta like zvandachitaura kuti zvinoita kunge like politics. That is why you see I had to apologize and it to Zigo for I had made previous attacks on him because I felt like akarasika and it as kufollowa Apostle Chiwenga of which there were better means and mazvona then apostle vedu manje vataifevhera vachona vazovhura hombe now unonyarira kupi ndozvoona manje. So I would like to agree nezvese zvachitaurwa nevafundisi ava. If Apostle Chiwenga did it, yes, he should apologize, clear his book and start on a new page. Yes, zvaanoita zviri right kutsiura vanhu vaMwari zvitori bo izvozvozvo but mukutsiura vanhu vaMwari iwewe kana wakanganisa show repentance. Tinotodzidzawo also pakuti iwewe unenge uchishowa repentance zvakafanana nababa vanouya pamba vachiti kune munhu wese ye vachityisidzira handitika but the moment yekuti baba vanoroveresa mota panze apa handitika we expect kutoonawo mudhara achitaura kuti apa ndabhayiza apa hamana ndazoroveresa mota yachona seiko hamana ndabhayiza zvezvo kuti unoyasoona kuti iye mudhara akutozvitsiurawo pache zvake. That is what we expect from a man of God anenge achilida. So I am saying if he did it, yes, he should apologize, repent, make sure kuti agadzirisawo life yemwana waakatambisirawo nguva. Then if he didn't, like Bishop Makanga said, God will fight for him. You see. So for today, guys, I think we are done. Let's try to move on as clean people. Pamberi paMwari. Handitika. Not pamberi pevanhu vaMwari. Tichida kuzama kufadza vanhu vaMwari. Because after all, guys, we are gonna take my sides evanhu ava. And on the last day, vachatinyadzisa. But I tell you, Jesus hafa akatinyadzisa. Because right now, nditori a certain person, munhu waMwari, wandakatorota nezuro chaiye achizama kutoita cover up nyaya dzake. Haazi Apostle Chiwenga zvake but munhu atori mucompetition naApostle Chiwenga.
ofuchini nangu inini hope dzangu hadzinyebe despite kuti hanzi Apostle Chiwenga akataura kuti hanzi hakuna hope chichi inini hope dzangu hadzinyebe ndikatorota hope munhu achitoita zvaanotoita ndechitoziva kuti uyu asi clean uyu haana kuchena pamberi paMwari. I know I can't disclose the name handisandi ane mari guys yekuzvidzivirira malawsuits and stuff but you just have to know kuti there is a man of God atori padenga anoteerwa navanhu vakawanda wandakaona achizama kuita cover up nenhau dzema-wristbands asingade kuti vanhu vaone marituals aangaita pama-wristband yayo ndimukupaona manje. So iwo kwauri be careful. Mwari ngavakupewo the spirit of discernment. Handitika discernment kunyumwa unofanira kungonyumwa kuti usangoti yeye zvinhu zvese zvataurwa napapa hanimuzvoona inini ndinongoti yeye zvinhu zvese zvataurwa naProfet Chiwenga but naApostle Chiwenga but apa panyaya tsitsi apa kapa ndakamboita step back ndikati but come on man this lady come on man haangangobudikira muri kupaona manje. So let's be kuside kwechokwadi guys, not kuside kwemunhu waMwari, kuside kwechokwadi. Kana munhu waMwari wedu adona ngaakumbire regerero, asi kana asina then our God will fight for that man. Then pamberi apo toona ma-results. Mwari achitiitira zvakanaka. Guys, have a blessed day. Don't forget to subscribe because mamba macho pageto panorohwa munhu asina kusubscribe pano pachannel panapa. Let's subscribe guys. I'll see you on the next video. Peace.